sure kuba skana anda kusefuka kunyanya kuti vasikana because kwatiri ndokwa zviri too much tsika yekungo yekungopotsera kuita buffet yemashoko kuti ini manje ndinongo akanda anotora rada raasingada achisiya shoko rakaoma I'm not encouraging domestic violence but noze kuti munhu akarohwa mbama nemurume wake anongo kutozvikanganwa kutozoti ah atisa zvikuzombofunga rimwe kuzoti ha ndichakaurorwa ndakambodaira papavara kufunika rohwa mbama asi shoko shoko hamene zvazvinoita subconscious inoachengeta mashoko iwayo chero akave 10,202 anaachengeta mashoko iwayo musi unongoitika kamwe kanhu chete unobva watoziva shoko riyari richabuda shoko vana baba tinoziva kuti kwatakasangana nemadzima edu kwakasiyana siyana but why muchiti kana maakutuka whether makasangana kubhawa kana makasangana murodhi kana wakasangana naye pashabhini but wakazomufarira kusvikira watomuroora sei uchimudzosera ikoko sei uchirerukirwa nekumutuka kuti zihure remunhu why sei muromo wako usingasepe communicate iwo wamudaro manje utarisira kuti iye anozodaira achiti kudii Rose pane shoko rinonodena munhu. Munhu ari kutotionda uyo upenyu hwandakararama that was then and not anymore. Iye zvine izvi ndiri kuzama ndaamai ndakasiya zvese ndamudzimai wemunhu ndinofanira kurarama semudzimai wemunhu moti pakutukana paya wakumutuka kuti uchimudzosera futi kubhawa. Why are you taking it back to your past? Kana munhu aine chinja akatoita kare chakatopera. Chereyo baba wogere nava vanogona kunge vakambosungwa nedzimwewo nyaya dzinosungisa vakamwe vanosungirwa nyaya dzekunyepa vamwe vanosungirwa nyaya dzechokwadi ko sei mukatukana nhasi uchiburisa muromo wekuti zimbavha zimbavha remunhu zimhondi uda kundiponda sezvaw why ma communication yenyu tisatataura zveukama nehama dzinotukwa idzi imimi muri two communication yenyu munogona here kuti pakaitika chinhu moti let's sit down and talk Motaura nyaya yaitika yopera tisina kupinza pamunini tisina kupinza munoziva kuti even tichichengeta hama dzacho pamba tichengeta pamunini tochengeta tete munoziva here kuti communication plays a vital role tete vane zvavaita vanonokaudzoka kumba maigura vanotongoudza mwana ndokana tichitaura kuti ana tete vese vadiki kune vanhu vauri kugara nawo kana uri tete mudiki kuna bhudhi vaugere nawo pamba paona maiguru hauzi tete vanofanira kuzoti vatonzi kuti ndichotete panapa uri mwana Allow those babu budi wako na mroro wako to nurture you as your parents. Allow them to be your father and your mother. Now, ini tukutara kune mbaba na amai. Shitori nyore kutungo kuna tete. Kuna mroro tete. Shokufamba usikuwa shina kunaka. Muri munhu musikana. If anything happens to you, azvite zvakanaka. Ndiri kuencourage kuti mangwana kubva nhasi tsika yekuya pana pana 7 o'clock ngaipere nhasi cheraika amai guru makombva angachizonetsa kana kusiri kubasa kwavabva kuri kuno kumapati kana uchikaramisa transport inozokunetsa ikasika imauya zvekufamba usiku rodhi hadzina usisina kunaka nyika yaipa mazuva ano kana mazona zvaramba zvichiitika zvaramba zvichiitika makuinvolva budi aikona kuti kese kadikidika ngoitika hatsvati yako ndosaka ndarira pogara naye panapa ini handiza amai vake vakafa saka musandiremedze saka musadi ko wako uri kuzvara waziva kuti iwewe anoita mhandara uchiri mupenyu waziva kuti iwewe unochembedzana nemwana wako uchamurayira kusvikira aroorwa ngoitira mumwe munhu sezvaungade kuitirwa communication yakanaka yakarongwa ino kana muchitukana siyai peukama kana tichichengetana ngatisiye peukama ana bamunini kavanozikanwa nembiri yekunwa drink vachipedza nerevana iroro rechikoro iroro futi bamunini vanonwa vanoona kuti nwa mazuva asina kudhailutwa zvavo kana vakazvifunga musiwo sati mvura shoma shoma mazuva ndowowanda vanozviita bamunini but ndiri kuti saka tovaisa kupi kwabamunina nokuti panapa pavakatouya havana kuya pamba pemukoma wavoba vakauya kumba kwaamai nekumba kwababa ehe vakatouya kumba kwabhudhi naamai guru but inini ndiri kuti kana vari bamunini vakatouya kumba kwaamai saka vachinzi amai guru vakauya kumba kwaamai nekumba kwamukoma kana kuti kumba kwababa nokuti kana atori mukoma ndianenge asara atora position yababa mwana kauyu saka iwe first born yako ikatanga kumwa dhiringi ichipedza uchaibatira demogo euraya uchaidzinga uchaituka zvinoyera zvaunoita bamunini kana wapedza dhiringi communication inobatsira mumwe kuti ndakataura navo apa pasta hamusi kumboziva ndakataura navo asi havanzwe bamunini ivava vatombonzwa ngatiti ndewako waimurasirani saka ndiri kungoti inini ngatigonei kutwasanura communication yedu last but not the least